England yese nenge yakumashuro. Unotokwanisa kuti binocular uchazoona shape yacho kuti and akubata futi kutoriwo nemari yakwe. Kubata chivo. Akubata kasini racho kune kutori nemari yacho. Saka yo ungangotanga nekubata usina kubhadhara. Aiwa short time yo wandipa $5 handiti. Tafamba taenda. Make sure kuti inofana kutochaja tichienda. Kana wakuda kuti inini ndichajiseka asichadzi zvebasa izvi. Ndikangokutora 5 yakutanga kushanda. Yakutoshanda newe papo chitochaja nekufamba noti ini ndichaenda pamberi. Iwe unongori mashure saka pakufamba pa chitobva utondida yobva utochaja sini rako rotochaja. Noti chingosvika inda kutongopfekedza atakanorowa. Aiwa but muri kubirira. Ende futi nema minutes acho. Aiwa ndezveba. Kubirira. Ikampani. Kondikasvika ikoko ikatadza kusumuka. Ikatadza kusumuka mari inowanda. Nokuti kandichaitambisa unenge wakuisa 5 years. Iwe uchita 10 years. Right ndochitamba right ndozototi 20 minutes dzangu apakapa zvinani at least ndikabudawo imomo ndinenge ndane 10 drugs nonde zvebasa noti ndikatotamba muri inofanidza kune imwe inonetsa here kumutsa varipo vakaoma kutoti kana wega unotofunga kuti kochi chakadaro ba amai kumba vanoguta here saka vakadzi vachitiza asi nini paupenyu ndasingatarisira kuti pamwe ndichasvika pakudaro nokuti munhu akuita 4 ana nemurume wanokuimbika vanodoti varume vacho kutovimbika chaikoka ndokuri kunonoka kuitika kwarume ingadai mwari angopindirawo kwavarume vanopfeka matrauzi vavimbika zvino manje iwo zvinenge zvauri kutaura zvekupadza vhangeri risiro nekuti ukati vavimbike handizvo pamwe vari kuuya kwauriwo maregular ako vanhu vekumba saka mwari akanzwa minamato yako zvinoona kuti kwako kunoita drought kayo aiwa kwandiri ngavauye vachingondipa mari vachidzokera kudzimba dzavo vachishanda imwe vachindipa ndokuimbika kwandikuda vachidzoka kumba kwavanditi muri seiko muri yeZimbabwe kuri sei kwamuri ikoko kumati mana enyika tiri kusangana panapa pachirongwa chinonzi icho Bishu Lifestyle umwe akati amufana kunge muchitaura kuti Bishu zvinoko ndingaitawo sei kana muridzi wezita achizviti ndonzi Mukoma Sly iwo bva azviti ini ndiri Bishu ini ndokazvitaura zvonzi imhosva asiwo vanhu mucomment section muri vanhu vehondo unotombotaya kuziva kuti vanhu vemucomment section vana vamai ani chaizvo zvinofunga vana vaamwene because varora havambowanzodaro zvisinei pachirongwa chinechi tinokurukura nevasikana vanoita basa resex work rine mazita akasiyana siyana zvichingoenda nokuti uri kutaura nani uye uri kupi nguvai pane mazita akawanda anotaurwa ini ndonzi Mukoma Sly Sylvester Tafumane kana tichinge tichitaura nevasikana tinenge tawirirana kuti taiwa takuuya kuzombotaura nyaya yeupenyu uye kana tichitaura nyaya yeupenyu hatizi kuti tiri kuyanika vanhu asi kuti tinenge tichida kuti tinzwisise kuti chakaita kuti vazopinda munyaya iyoichi dzese nyaya dzataita panapa paSly Media TV kana utanga kuona chirongwa chinechi for the past 5 years tine tichitaura nevasikana vese hapana atambotaura kuti yanga iri choice yekuti ndiende kunopinda mubasa iri asi nyaya yenhamo ndo inosunda munhu kushaya kupererwa chaiko ndo kunowanzosunda munhu kuti ko zvino ndoita sei zviri nani hangu ndiite sei nditengese bonde ndo zvimwe zvinhu zvatinoita tinge chisangana nazvo imomo vamwe vobva vataura kuti tinodzidzeiko pachirongwa chakadai so ipo panapa tinotaura kuti vachitiudzawo kuti ana baba kana vari mudzimba umo vanouya vachikomplaina kuti chii kwavari ikoko zvinova zvinhu zvekuti kana wakateerera uri mukadzi womunhu ukateerera zvavanenge vachitaura izvozvo zvinova kuti unogona kuzvigadzirisa woita kuti murume wako asazokusiya kumba achienda kunana marway saka izvozvo kana uchitaura kuti hapana chaunodzidza panapa handisi kuziva kuti unenge uri mugroup ripi kazhinji waiti kana uri kuchikoro ukaiswa mugroup F unobva watoziva kuti kana maextra lessons akaitwa still hapana chinobuda handitika zvisinei regai titange chirongwa chinechi nhasi uno mpela hapo asi inini kandiya zviya zvokunzi hanzi ukadzipakata handi kudziridza manje nhasi ndoda kudziridza right pakamera pana Kundai Chitate rega ndichingamidze vandinawo panapa pachirongwa makadi zvenyu tiripo makadiwa hatimbomhoresana sex worker zvakangofanana saka asi rinofana kushandiswa nderipi rekuti sex worker rekuzotiwo hure ndikanziwo hure ndokutoti ndiani hure asina ichiziva munhu unongotiwo kasex worker kangoti zvingoitawo chiremerero
Handiti. chiremerero chete. Saka tufana kugara chingodaidza chikuti sex work. Handiti ka. Ya notokubasa. Kubasa. Kukareva zvainzi wabayirwa chitupa. Zvirova kuti wakaona basa kuHarare. Saka munototi muri kubasa here. Ya. Aye zvino zvintori kubasa noti inini kana ndotokwanisa kuchengetawo vana vangu. Vabereki vangu nekuda kwechisex work ichocho. Saka nditori kubasa. Vabereki apa ndapafarira. Vabereki vari kuda mari yekuti watumireyo sex work here kuti urorwe. Vabereki vangu inini handitowazivise kutoti inini kunokundu kutotamba yandiri kutamba. Ndonyaya inenge iripo pachokwadi. Unonzi uri kuHarare kubasa? Ndinonzi ndiri kuHarare. Saka unonzani zita uda kuti udza rebasa rekauti riri pachitupa rebasa ndonzi Shainai. Shainai? Shai Shai. Ndonzi Shai. Wapowa nevamwe rekauti wazvifunga wewe? Aiwa ndenangu uri kubasa. Ndiri kubasa uri kuzvipawo? Iri kuzvipawo. Kana uchibva kumba unotombonamatawo here kuti nhasi dai ndikabata mhene kana kuti unodira fodya ibute pasi kana kuti une mushonga unoshandisa welaki kana kuti unoita sei? Inini hangu ndichibva kumba ndotoisa fodya rebute ndototi pambedha pangu paindawaridza ndakuenda ndototora bute rangu ndichimwaimwa imba yese ndichitaura kutoti vari kumhepo inini ndakuenda musango ndakunovhima. Saka ikoko munongonditarisawo ikoko ndibatewo tsuro kwete kuti ndibate kana kuti kambewa kadiki ndodawo tsuro muhembe zichienda mberi. Asi ungati uri kuenda musango iwe uchienda patouchline musango aiwa pakuona kwenyu imi munoti maraidzi but kune hondo kokuye nokutoti mari haingowanike kungoti chero ndangosvika ndotongosvika ndichingonzi bhebhi ndokuda ende tinenge titoriwo nezvatotoshandisa kuti wane mari koko. Iwo utoti mari haisi easy kuwana here? Aiwa haisi easy kuwana. Mari yegotsi yakaoma. Handidi kukunyeperai. Mari yegotsi yakatooma haisi easy kuwana ende haiwanike kuenda tine zvaunofunga iwewe. Unotozoiwanawo watotsvaga-tsvagawo tumidzi kana kutongodaro ndine munamato semazuva ano isusu totoenda kumadzibaba vanotozvigona izvozvo. Ndotopiwa dombo rangu ndotofamba nayo mubra handa ndikasvika pai ndochimhanyazve. Madzibaba vekwamwari vanonamata Mwari kava? Iwo ndowokupa matombo ekuti uende kunoita bonde asi pamwe pacho kunoita bonde nevarume vanhu saka zvinosangana pakuita seko saka Mwari anokomborera vanhu vese. Raiti pamadzibaba pakapa regai ndipati batei ipapa pamadzibaba sazvinzi panyika panapa hakuna munhu akavimbika ndiJesu chete ende Jesu acho akatotadza kuimbika pamwe pacho nesusu totodanana nawo iwawo wachona namadzibaba acho iwawo ende achitotipawo $5 yama short time nema ende zvototi anenge akatopfeka gemenzi rondototi kururai iyi nditoe noti inini pasi apa panorwadza da kutowaridza nokuti vanenge vasingazive zvokukota amadog style havazive madzibaba anongorova achipadenga saka anotobvisa gemenzi iyoyo totoita mhosva dzenyu muri tuna madzibaba dzakawanda kuna Mwari kudengawo shuwa mungapunzire madzibaba pasi kuti unongowagara here pamusoro? Zvikaoma kabhatire kuti ndowagarira zve nokuti zvine maprice yekugarira ine mari yayo iyo imbotaura yekurara ine yayo yekukotama ine yayo saka zvine maprice acho imboataura tiona ndeikwanisa yekugarira ekugarira ikaindoita $10 ndikaigarira nekukotama 10 zvakafanana but egotsi ndokurova 5 missionary iyo yana madzibaba ndanonzi mabhasikora totochovha takatopedza asi ipapa panyaya yekusiyana kunoita mastaira zvinochinja manakiro rekati same aiwa zvinochinja nokuti kaini ndakotama kazototi ndinenge ndabudisa rese kana kumachiro zvino wakadai so pamwe pacho upinde muchemusha unogona kupinda hafuwe saka zvinhu zvakatosiyana kana kuti ndakotama nditi England yese nenge yakumashuro unotokwanisa kuti binocular uchazoona shepe yacho kuti akubata futi kutoriwo nemari yakwenu kubata chivo akubata kasini racho kune kutori nemari yacho saka iwe ungangotanga nekubata usina kubhadhara aiwa short time iwe wandipa $5 handiti tafamba taenda make sure kuti inofana kutochaja tichienda kana wakuda kuti inini ndichajiseka hazvichadzi zvebasa izvo ndikangokutora 5 yakutanga kushanda yakutoshanda newe papo chitochaja nekufamba noti ini ndichaenda pamberi iwe unenge uri mashure saka pakufamba pa chitobva watondida yobva watochaja sini rako rotochaja noti tichingosvika inda kutongopfekedza atakanorowa aiwa but muri kubirira ende futi nema minutes acho aiwa ndezvema ikambani
kundikasvika ikoko ikatadza kusumuka. Ikatadza kusumuka mari inowanda nokuti kandichaitambisa unenge wakuisa 5 year Uchiite 10 year right ndochitamba right ndozototi 20 minutes dzangu apakapa zvinani at least ndikabudawo imomo ndinenge ndane 10 zvinhu ndezvebasa nokuti ndikatoita kutamba mhuri inofanidza. Kune imwe inonetsa here kumutsa? Varipo vakaoma kutoti kana wega unotofunga kuti kochi chakadaro amai kumba vanoguta here saka vakadzi vachitiza varume vakasiyana vakukuudza chokwadi varume vakasiyana pane mumwe wekuti anenge ane saizi yakanaka yekutoti uitotaizoonoti ndi baba but kuti zonishandisai baba wee asigona kusenzesa kuzoita mwe anenge ane diki but achikurevha zvimwe zvoti chero wegaka unotopa kutenda kuti zvakanaka zvakadaro saka ndomusiyana uripo kugona kwako kushandisa chete. Hatimbotaura ipapa panyaya yekugona kushandisa. Kugona kushandisa kuita seko kurova zvine simba here kana kuti noti pane pamwe tova aiwa inini manje handidi kutoyewa nokuti kana tinge tasvika panguva yacho iyoyo inini indotoda kabhasikoro kuti kwakwa zvine pazvo ezvokutoti 2 minutes kateta pedza zvino ukanditova kuti ungesonge tarorana ipapo kandandozokubvisisa 50 tonorana nokuti tinenge tatororana todatobvisana tsvakirai kuno newerisamba tonororana makuseni ichipera munhu kumba kwake. Munobveta situation here yekuti kana waenda kumba munhu obva asvika obva angorara iwe obva wamuti manduwe mukaimujemari yenyu manduwe makorekore akakubiridza. Aiwa handitombokumutse but ndinozokumutsa ndakunoti 5 dzakwana ndakuda kukudhisimisa nokurovesa kahwanobuda uenda kwandiwarara handiti warara magumbezi angu ndakamawa chawo ende ndakatotengawo sipo ndikatoisawo rebhe munhu anowachi saka wabhadharawo zvakangonaka zvakadaro. Shai nai ndo zita rakwati? Shai chii chakaita kuti upinde munyaya iyi? Inini chakaita kutengesa bonde. Inini ndine vana 4. Chakaita kuti ndipinde munyaya iyi. Ndaigara kuno kuHarare nemurume wangu. Ndofunga taigara zvakanaka ende murume wangu abva tangawo kungotera masex workers. Kudai so murume abva anditiza. Ndofunga ndakasvika inini pakurarama upenyu hwekuti ndaiti ndikada kubika semumwe andipa soti mumwe shuga mumwe kuti ndibike chezvezvo ndaitogara pamusuwo zvekutobata rushaya kutoti vanhu vandinzwire tsitsi ndikwanise kupiwa chekuti ndibikire vana saka ndakazozvona ndikati kweni ndindadi handiti ndati naiye anga achiendawo ikoko achinobhadha ndatanga kuitawo sex work ende pandakatanga zvavo zvakaoma noti pakatanga uchiri mumba here kana kuti aiwa handautanga ndiri mumba ende ndandatotizwa ndikatomboshingira ndikaita maricho ndikadii but zvinhu zvacho zvairamba kunyatsa kuti asi kubatana ndawaita ndechi zvekunotosakurira vanhu mumaminda chaivo kuno kuHarare zhizhai zvototi ndaitozivikana nemunhu wese ende aada kuti atindirwe munda wake ndini nekabadza saka ndakazozvondoti pambachona kandi ndaitima munda hombe pambachona ndandinotopiwa $5 and $5 ipapo kandi 10 kg haisukwana saka ndakaona kuti vana vangu ava vati kurei zvinawakazvitanga zvekutimba izvozvizvi wakambenga wazvita here kumba kwenyu namai yenyu zvokuti munosakurira muri kumusha kwenyu kana kumusha kwedu isu tanga tisinganyanyi hedu zvekuti taikanga urima kazhinji kachona taitisa maricho asi kutoti ndakatozvitangira muno muHarare ndasiwa nemurume ndofunga nini ndasiwa nemurume ndakatomboenda kumusha nevana vangu ndikati inini mai ndarambiwa akanditi bva pano nevana vako handitombodikana kukonana handadzoka futi kunogwara saka inini vana vangu vanga vati kurei vandandinawo saka ndakaona kuti inini ka ende ndikasatsvaga mari vanawo ndo vachapanduka inini negedza yangu ndingozvipira kungoita sex worker ndo pandakatanga kuita zvecho. Pane angakufurira here kuti wakatanga kuzvifunga wega? Handina kufurirwa ndakatanga kuenda ndega zvototi pambachona kanda ndaitonyengerwa mahara anoti ndainzi isusu ngatange taita ndozokupa ndasati ndanyatsopinda muchuni. Mutemo wacho ndouti cash ndakarara manhede kudai so ndakabata mari uchiitwa kunofanira kunge ndakabata mari iri pakanaka mari zvokutoti ukatondibhoa point of sale machine inenge yatora mari right ndakabata mari yangu handiti iwo uchiita ukanonoka ndokwanisa kutokudzurisa kuti buda ano kuti mari yangu ndakabata kana ukati ndikudzoka ndipe imwe $2 kuti ndidzoke nditese ndirare futi pasi saka apa nguva yacho unotoverenga maminutes uripo paya ndoverenga maminutes emusoro emusoro anofanira kuita mangani asi inini ndikatoita 2 minutes ndikatokunyana ndosvika pa5 alright atidzokere kunyaya yedu ndobva wapinda muchisex worker imomo ende pekutanga pachona kandati ndaita nemurume ende bhebhi wakanaka chichindibvisirwa makondo ende wakanakawo zvesho ende siki kai ende
ndofunga ndakarwara nesiki zvekunge ndiri munhu wekuti ndikutemwa nemusoro pamwe pachona ndikanorapiwa ndikadzoka kudai so 2 minutes wo ndarapwa bo zvekutoti kana mari chaenda yenyimwe asi toti ndakazokopawo manotsi kuno mukati ndoita sei onai ende ipapo pachona ndapinda imomo zvakatanga kuoma bed to waste nokuti mari yachona pamwe pacho anenge aninzora tsitsi ndaindipa ende asinawo vamwe maborango mana kudzayo shamwariwe kwewe hayo mani izvinhu zvindati ndezvo mahara wakazvoda kupi shiwandairowa bhinzi mahara asi toti nekuda kwekutotiwo ndakazinge ndakopawo manotsi ndakatanga kushandira aiwa ndakatozoenda ndabva ndatopasa chiyunivhesiti ichi saka ndakatanga ine gumi yawakapuhwa kunzi usaite sex worker ndeyekuti nyoro haidiwe ende blow job haidiwe kudya yakadaro haidiwe kana iwe uchiona ndiri kutonditodya ndotoisa kondomu ndoidya richi iri mukondomu nokuti zvinokuaffect ende vamwe vanhu vanenge vane sikireti dzinobuda ropa papanyona zvinogona kutokisa maronda mudumbu chai noda kutoti varume vane sikireti akuudze ende iye anenge achida kungoti angokukuwadza chete iwewe paupenyu hwako saka izvo ndezvimwe ndati neumwe mutemo wekuti mari pamberi noku before enter ende munhu atange kupinda asati aita sei asati agogodza wanzwa ndokuti pinde saka mari ndo inonoka mari ndo inobvisisa bhurugu mukuti kana ipapa ndikanzibvisa bhurugu pasina mari ukatondipa izvezvi fasta ndinonoke handi ndanacho chebasa madiri amukuita mari ndo mamwe manotsi acho ya rimwe zuva ka uchati wega wauda kugeza woti tanga wabvisa mari ozvibhadhara wega wozvajaira kuti bhurugu haripe mahara haibude mahara bhurugu haibude mahara okay ngatitasei kuti kubva pawakapinda upenyu hwevana wako hwakaimprove inini ndakarowa gore ndisiri kuziva zvandoita vana vese vakagara kuenda kuchikoro but kubva ndapiwa manotsi inangu ndakwanisawo kuzodzidzisawo vana vangu apa ndofunga dangu rangu ritori form 5 ende ndotobhadhira nechisex worker ichochi ende sofa yezvinezvi handingati ndakaomerwa sofa upenyu hwangu hwaanani nokuda kwechisex worker nekuda kuti ndakapiwa manotsi asi ini ndakamboita gore zvakaoma ndichienda kubhawa kwacho ndichinyengerwa mahara pamwe pachona inini kandati ndogona kungomuti $3 onti haiyo mani ndokupa ndotovhura ndotoitwa pai ndapedza ndotopiwa dhoa saka pamwe pachona discount yega aiwa inenge iri nyaya yekuti anenge akuona kuti uchangopinda musex worker saka uchangopinda vanokumhanyira kudai saka ukasafunga nekuziva zvonda hai inini siki ndakairapwe handina tepesiki andisiri kuziva ende mhopo chaiyo inini ndakanokweshwa kuparo kumhopo nokutoti ndaingorohwa nyoro pamwe pachona achise munhu anditi bhebhi apewa kana kandokupa 20 zveshuwa indototambidzwa weba ame wangu ndotorohwa nyoro mangwana ndakutokwenya kusvira mangwana kusaziva ndozobvunzwa vamwe tatoreba ti mhopo andimukuzviona saka zvimwewo zvezvinhu izvozvo zvinosanganika nazvo kana uchitanga kupinda muchisex worker saka iye zvinezvi nyange munhu akauya hake nemari yakawanda apa wataura $20 kwaakauya akati ndine 100 kauti 400 ndoda nyoro zvamanje nyoro aiwa nyoro handisi kurovesa noda kutoti ndakuwarira kutoti kagotwe kangu kane 15 years ka ndoda kuti kapedze chikoro ndo zvandakuwarira asi vese wakapedza aiwa nendakuita zvese zvamanje nyoro handisi mai ndikupfekedza ivo vana vaisava kusvika pagotwe vari kuziva here kuti amai ndo basa ravanoita regotwe mai vangu inini ndakatotenga maworksuit nesafety shoe ndinazvo kumba ndichitobuda kabhegi kangu pano akasechero kangu vanhu vangu vanotokazivaende kako akabatwe nevana ndotorwa safety shoe ndowadza ndirigadi nokuti ndoshanda usiku ende makuseni ndikadzoka nokuti vana vangu bikai zvamunoda ndozvivatira kazvangu kuiwo hembe dzako ini dzasingave dzakasviba wafunga kuti vana vakapusa here aiwa dzako dzeugadhi hadzisvibe aiwa vakuru ava iye zvinezvi vakudhomba plus ndine 2 vana vangu vasikana vahombe ndakavatora ndikavagarisa pasi ndikati handidi kukonai muchipinda mune zvizvi ini ndinodai ende vese ndakavaudza chokwadi tombe asi tumwe mumwe wacho ane 23 years firstborn yangu number 2 ane 18 years ari form 4 neform 5 sei uri kuvarambidza kupinda muzvinhu zvinokuraramisa nokuda kwekuti ini nhangu ndakatopindawo nekuda kwemararamiro andakaita ende nekusiyiwa ndine vana hobhonda ndashayiwa munhu akanditambira nokuti hanzvadzi yangu cheche apa ndaiti ndikamuudza oti zvoni iwe funga muno muharare ende ziva zvaunoita wakura saka inini ndaita dzozoti ndezvipi kumaricho ende kumaricho kachinokupiwa dhora saka ndakazonyatsoona ndikati vanhu vaiti ziva zvaunoita kuti nditengese bonde ndichitengesa naiwo izvi akuzviziva ndii akazvitambirawo sei ini nhangu pandakatoenda kwaari ninika ndati ndakatombudira banga live ndikamuti hanzvadzi ninika
nyaya yekutika inini ndotambirawo kuruoko ndokwandotsvagira mari saka imimi handidi kunzwa kuti mamwirawo kupi ikoko imimi wachitangirawo mabvuku zvichiendawo mberi unoti kuruoko ndokwakubasa kwangu saka handitombodi kukuona ende iwo zvanzi alright boss stand pachino ndotobvisa 10 rand toapa kuti ende henyu munofanira nokuti wakuzviziva asi nini paupenyu ndasingatarisira kuti pamwe ndichasvika pakudaro nokuti munhu kuita 4 ana nemurume wani kuimbika pandodoti varume vacho kutoimbika chaikoka ndokuri kunonoka kuitika kwarume ingadei mwari angopindirawo pavarume vanopfeka matrauzi vavimbika zvino manje iwo zvine zvauri kutaura zvekupadza vhangeri risiro nekuti ukati vavimbike handiti pamwe vari kuuya kwauriwo maregula ako vanhu vekumba saka mwari akanzwa minamato yako zvinoona kuti kwako kunoita drought kayo aiwa kwandiri nga wauye wachingondipa mari wachidzokera kudzimba dzavo wachishanda imwe wachindipa ndokuimbika kwandikuda wachidzoka kumba kwavanditi mangwana kana wana imwe uya ondipa zvotongorowa ipapo fast track munodzoka kumba kwake wati wamborohwa nemukadzi womunhu kurohwa uko ndakarohwa kawani but amazuva ndinda kutorohwa ende ukatondiwira zvichitsaga-tsaga ende ndotokumamisa zvechokwadi nemakutoti pawa racho randotonzwa panguvayo chihure chinotoda kutoita training ende ndakatoti ende jimi ndotojimira izvozvo toti auya ndotomamisa ende ngaatsure mbwa yake inini ndotorohwa akauya kumba kwangu imbwa manje but ndo iri kukupa panguva iyoyo ndo inenge iri topic yacho handiti kunetsana kopa kunetsana pada mashoko ekuti ndikukunde apa wanga waita sei kuti uzorohwa nemukadzi womunhu ipapo ndipo pandareva kutoti ndanichangotaanga saka murume uyu akandibhadharirawo renda ndabva nditi dzikama ndichakuchengeta saka ndaitizvo ndikashaya dhora remuriyoka ndochimuvhimawo saka ipapo ndakazomuvhima pabhucha ndobva tasangana nemukadzi ndikati ko nai ndoda mari yemuriwo apa mukadzi ndasingamuziva ipapo fight yakamuka zvayo zvokutoti akandijuma iwa akatombondigarirawo ipapo akatondimamisa ipapo defeat ndoibvuma asi paakazoya kechitu ndakamuza ndikati iwe apa miwe panchohwa munhu noti anga akutojairira kutoona kunge songe nini manye ndakada murume akauya nawo namuti mira ndandorowa taiti ndikati uya iye zvinezvi ende dako kumasha zvikanzi right bot chasanga ndikati iwe ndipo paipo wakandijuma prazopepa yake ndandangobvumawo defeat kuno ndikuzwa kuti hure ukangodzorera kapa machopso anobva ai hure saka unongozvininipisa akazokuinga unomubhura unomubhura ufanira kutomuroa kureva here kuti crowd kana mumalocation matogara vanhu havadi hure havadi manje sei uri kudarewo kuti hapasina munhu asirisiri hure sei ndadaro nini apa ye zvino zvina kutotamba nevadzikadzi wani ndo mwana ndotovapa imba umba kwavo mozova vamwe vanhu ndotovapa imba kutoti haona chichinini so nefangu ndotomuzotaura kuti munotengerawo muriwo pinda mudheni mavo sezvo mangu makanaka iye anenge ari mukadzi womunhu anenge ari mukadzi ndotomba imba kutowa fasta indotosirwa upondo yemuriwo iyo otoenda mumba kwensana nekuti hakuna asisiri hure asi kutoti chihure chacho chaane madepartment chete pane a neb nec ma-a tisisusu tobuda pachena aya mabi aya ndo anoenda kwaanoenda achinorovera kure kuzoti masi anorovera mudzimba dzedu saka ndati hakuna sisiri chihu saka toti isu varume vanhu tiri kumhanya makarimo amaiwa munotomhanya munotomhanya makasamhanya inhema ndokaramiro kacho kako ndo defiti yacho pamwe ndechinzvengawo kuti kumba amai vari kungondikunzwa musoro amusana ndakaneta imima wamatora amai wepapa saka hachisi chihure here chihure saka ichimaito okay saka ndingaite sei kuti madzimai angaite sei kuti vakadzi vasabude uye varume vangaitawo sei kuti vakadzi vasasare vachiita sei vachinopinda hazvigadzirisiki iwe nokuti tikatoti zvinogadzirisika ndo nhema dzega dzega chinomboita kuti iwe vakadzi ivo vari kuzopa imba vane vachiti chii chiri kunetsa ibonde shoma here imari isipo here ane shave here kutoti murume anenge ane hombe yakanaka inotarisika baba anoyemurika but kuishandisa asi kuita se asi kugona ende akapinda mba anotsawa mukadzi pamwe pachona anotomutsawa pawiki kawani saka wakadzi mudzenguva inini ndendabva kunguva nendiri pahiti ndeitoda kutorohwa sini saka ndo time yacho kana wabva ku saka ndopa unodhonza munhu nebhandi kuti uya kuno kuti aiwa uyaika baba hazvina basa kuti hamuna mari but ndikuda isusu maitochipadheni mochirohwana yenyu mobuda ndo mahure siya atinopa imba saka chihure chinechi chine vakawanda zvakadi vakadzi vanhu vari kuuya maiwe ndikagara ndirini ndikatoda kutozvitaura chaizvo hapa napa ndogona kutoswerera bhuku rako rinozara novhewo cheche
zvekutoti chero ikoko kumaraini vakandiona hangu ute kwangu takakwidza ndichipopotesa nonyarara kuti handide nhenoti anozobuda suicide but handizobude mine nchizoti ndoparadza dzimba dzaunoti inini mine nchidawo varume wavo handiti apa iye aningapinda mumba mangu ini ndikazotorawo wako kwamuonaka handii kunzochitawo handiti mese ndikukupa imba ndakukufananidzai mukadzi ndomupa imba murume ndomupa imba neida kufananidzai ndifane kukurasisai apa ringotaura zvemurume uyo wotaura futi zvemukadzi uyo imimi ndezvipi zvimwe zvamunombotadza zvaunoti iwo uri kutadza kana mubasa rako irori kazhinji kachona zvinowanza kutadzika inyaya idzodzo dzenyoro dzenyoro dzinotadzika handidi kukunyeperai pamwe pacho iwe unogona kutonditora ndotoenda newe kumba kwako but ukataura nyoro apo ndatadza haiwa panyoro ndotadza asi izvi zvekutanzi tapfekedzana aiwa handi 6 na 9 kana 10 round totodo nokuti iwe munhu paunenge uri kubasa ka akunogona kugara akuchibhadhara sepa Christmas kazhinji kacho ndowanza kuita 2 something kana 300 fungai kutoti ndenda sanga nononga vale varangani handitogone kana ndauzoenda kuchikoro kana ndikunoverenga aiwa handitozi $300 $534 machaji aunenge uchichaja 53 pamba chinogona kuwana 340 aiwa apa wakunyepa manje aiwa chandisuda zvamwari chaizvo kapa chanduda kukuudza ndechekuti paChristmas manje panorowa inonzi mutonono emutonono munoiziva aiwa kwanza ndatanga chiureka mutonono kuita se aiwa iyo inotoda ndiri panguva aikwanisa kutsanangurika aiwa mboti todo mbichane mboti tuli une uchiita se ake mutonono ndikasvika ininika apa iwe unorara pani ndobva ndakutononera ndinokudza kuti panapa toda kurowa 6 times handiti ndikati 1 2 3 4 5 unofanira ngochita se kuchitopedza ndomutonono nokuti ndokusvikisa kure kure kusingasvikwe saka paChristmas anenge atongori maseconds tichibuda pamwe pachona ndenditori mumba line iri panze chingoti next and akapusa wewe ndosvika pakurowa 20 imomo nokuti ukati ona ndokuti baby ona iwe ukunonoka chindipa 10 imwe ndikuitire so ndikakuitira so ndikaona rama ndoti baby ona chimwe ndikupfekedzeni mboyi chikawedzera ndogona kubuda ndi 30 saka mari iyo inobatika paChristmas nokuti mbudzi dzese madhongi wanenge vari kupi kuChristmas plus handiti varume munobhajeta mari Christmas kuti vana kamazai nebhekoni aiwa kwete mazai imimi mwana wenyu mukuru kana asingachananga kuti ndini paChristmas ndodawo 20 mamati zveshuwa ende vanangu ndakatopa 20 imwe yacho kuya kwandiri nini sister Shai totoitora totodya wambotaura zve300 apa Shai unomboita musoro nemari kunze kuchengeta vana pari zvino so ende musoro wandakaita ndani mombe dzangu 3 kumusha mbudzi ndine 16 awo kwanditauri kana mumba mangu chaimo kana ndikakuti $5 ukapinda imomo ukazowereka na iwewe wakubvisa 5 iyoyo utoriwo benziwo zvako unoda kutoti unenge uri paparasi kana uri mumba mangu unenge uri muparasi makanaka firiji ndinayo saka chauno ende mabhiya togona kutenga totodhakwira munhu imomo saka ipapo manje ndo paunorowa inonzi chitendere rudzoke ndokurovera wakabheki ndikakurovera uri mumba mangu nemhosva ndowauya unenge usina dambudziko wamataura zvekatonona katonone ukabva wasangana nemumwe munhu anoti chero watonona zvako but haatundi akasatunda ka ndo patotawo toti tinowedzeresa chi zvitori advantage futi zvitori advantage noti katonono kayo unotonyatsa kunyudza wega unoyezwa kuti ndiri mukati mamai pano iwe uchinazonzwa kuti baba varimo aiwa baba vaneni baba ndinawo saka izvozvoka iwe unofanira kuziva kuti ndamuhiti unofanira kukasira kuita sei kutondipedzerawo kuti nditoriwo wavo nokuti unenge usiri wega une here waunazoti uyo anonditapirira but ndaona futi nyuchi dziri kunhingira unonaka kazi uri uchere ndaona nyuchi iwe boy here nyuchi idzi nyuchi dzinenge dzakutodawo nini noku before you enter nyuchi wazinzwe saka une 1 here kana 2 vaunoti kana wabva kunguva paipa unaanzwa kunatsosexwa unenge uchishandisa futi condom here kana kuti unenge uchishandisa nyoro kana kuti une wavo wauno nyoro ndinayo imwe chete iyeyo chete ndiye munhu anoitawo kuti nditundewo iye alright ende iye handitomude pakati pemazuva nokuti mande chipiri chitatu china Friday ndinenge chinotsvagirwa nangu mari dzechikoro nedzekurarama nedzokuti woinini ndigarewo ndiri munhu chai weekend handina kwandinoenda ndinozvigezera mvura yangu ine chando nyama dzangu dzodzoka nokuti ndichiendawo kunyama handitodi kuti dzidzoke dzikadzoka kauku manje haushande
vanokukwadza kausangana neanomba anobva amanikidza kutsemura saka uku kunotoda kutoenda nhengo yako yakatoshama kuti idhibhi rese rinopinda munhu wese muruchi zvese iya ichocho ndo chino sex worker chibhichi chakakwana kana nduma notsa makapuwa ku iwaye kuti unofana ku ukaona munhu anoya ari beach achikudzwa kuti ende nhasi ndatsemuka asi beach unofana kutogadzira uku kuti iye zvinezvi ndakuenda uku kwako unofana toramba kuri sex diki hombe unofana kutopedza achipinda achibuda handipana paisusu tikuitisana zvemari iwewe une zvakunetsawo kanditi nini ndoda kuti ndikubatsire indikudawo mari ondipawo ndokubatsira ubuda uenda apa isina choice ende kana iwewe wakuda choice takutodanana chisex worker chakunakidza zvekuchero ukaona munhu ada kuroora zvamanje imba iwa handichakwanisa nokuti ndajaira Monday to Friday iwo chauri kuda imari handisi wabvaona mbinga waona chivhayo wako mari iri ti handiwa size yaunoda bho unoita se chivhayo yanenge akutondibvisa munharaunda munhu otondiendesawo kumayadzi nokuti muno manditadze kunzvengera unotonzvengera onenge one mamwe mafanza unotoziva kuti uyu kunyange akasafona anotongonditi shaa pakadii totongorowawo buda waita se pane dziri mamamu dzemudanga dzemanext door dzinongonzvengera dzichirowa zvinonetsa chivhayo anoshanda azondisa kamera right saka apa ndanzwa kuti une mombe handika une huku dzako une mbudzi dzako ndinadzo kana uchita basa irori wataura kunyaya yekuti mwana wangu mudiki uyu ndoda kuti aitise apedze chikoro handii pane akapedza chikoro vana vemazuva vachagona kuchengeta vabereki noda kuti chero akafunda aine degree charo asi kukwanisa kunge achiwana futi achikwanisa kunge achiwana basa zviri kureva kuti nguva yekuchengetwa nevana mazuvano hakusisina kana kuti yashoma nokuti mwana kana chero akawana basa anenge akatoomerwawo iwewe pane zvauri kupfuurira mberi here nekuronga kuti kana ndichizenge ndaritaya basa iri ndichazenge ndichirarama so inini ndikutopfuurira mberi nekutoronga zvototi zvamanje ipapa ndakatobva ugoromonzuku ndikatoona stand ndakatoyafura andakanzi 2000 ndakasana kuwapa 500 but akanditi gore hangu ichita se ndichibhadhara saka zvimwewo izvozvo zvoda kuti ndoda kuti ndikatenga stand yangu ikoko ndowaka 4 rooms dzangu kana nchinge ndawaka 4 rooms dzangu kumusha uku kana mwari achiri kunditendera achiri nemarket noti market inopera ndo zvandikutaurira ndo retirement kana nini ndichiri nemarket 2-3 years kumberi uko ndoisawo chitakishop changu ndochiritaya hangu nyama dzangu dzichiri kugonawo kufamba ende ndichiri kuchiwiwawo nasabhuku noti ukazonda muchasabhuku asingakupfimbe zvadhako uda unopfimba futi nasabhuku kwani masabhuku ndinenda kuitira huku mbudzi achipota achinipaka muriwo ndingangogareko ende hausi kuda kusiya zve aiwa andosiya but sabhuku kankuru ndoende anenge achingokutova haazokurova first leg anenge ukanzoda kutovewawo sabhuku akauya oti wakambudzi wouraya womesawo ndo zvandiri kufunga ni handifana kusvika 2030 ndichiri muchikambani ichi ndoda kukasira kuritaya nyama dzichiuta se nokuti vana vangu iye zvinezvi vakura ende vakakura avanini ndakangowapa polisi yekuti mimi ndimi muchaendesawo avatumberi kuvakashaya vakazopedzera vapinda vakashaya zvavo inini ndichiri kwekoko vana vangu handizovasiriri ndinenge ndichibatawo navo 2030 iwo nemakore mangani apa izvo ine 33 inini mwana wangu ndakaita zvokupiwa ndine 13 years 13 ndakapiwa ndiri pachikoro mwana wangu uyu wagara uchida zvinhu kayo 13 wanga wakutovhura ipapo hansi uziva kuti seifamba ipa chii chakaitika nyaya yakaitwa inini nyaya yangu yakatoenda kumakesi ndakapiwa mwana naticha murume wangu iyeyo wacho anga ari ticha saka muziva kuti kumusha ukaona mazepi majoriji usikazvonakidza saka aingodaro achingodaro kuzosvikawo ndiite chi pamuviri ndozoitawo pamuviri nyaya yacho ikaenda kupolisi ende tikatoenda kumataredzi muosha nandabvunza kuti iwewe tokubvisa here uenderera mberi nechikoro ndikati ini murume wangu ndomuda sezvo hamenowo kutiwo zvakafambawo sei baba wangu namai wangu wabva wandirama saka paakandirama papo semurume asi akaroora zvake zvese akabvisira kuti aitawo vana fo murume wangu 1 andi hanguzoita varume chi wakawanda kuzosvika wazoona kuti handichamunakira bva ndisiya iwani murume wangu iye zvinezvi wayaruka manje sex yawakanga uchiita uye pa13 ipapa neiye zvinezvi musiyano uri pakuti yemazuva ano ndikunakirwa nayo ndikunyepera apapo ini ndaingofunga kuti murume akapinda achibuda zvapera mazuva ano ndakutonzwawo feeling yekutotiwo panapa ndikutodawo nyoro yangu iuye titese tiite nekuti nyoro manje inopiwa munhu wani haipiwe the whole people zimbabwe awese ndokupfekedza makondomu takaenda iwo makondomu acho hambodambukira
muri pabasa uri kuramba nyoro asi haadambuke masuicide ekudambuka akawandisa aripo kondomu rinodambuka saka unogara uri parisk hongu zviripo izvo parisk ndiripo but ndogarawo ndine mamorning after angu ndogarawo ndemapirisi ekugeza chibereko saka ende izvozvo mbeg mangu hazvitese hazvishaike plus wesusu tine mapirisi mamwe atinopiwa kwatinoenda uko kusesha ekuti zvoni kana richinge radambuka ndotongoritora ende ini ndikaona 2-3 yadambuka hazvimusiwo mari yacho handichatotsvaga ndopfekera pirisi rangu ndodzoka kumba saka ndikatodzoka kumba ndotanga kutoteera nguva iyoyo ndakutobvisa chi tsvina dziya kuti ini ndisazobatira tumwe asi sika inazvo sika inenge yatobata sesha yakanakira chii sesha inotirapa mahara inotibatsira and even kana tikaita masuicide mamwe ekuti munhu unenge waitawo zvimwe zvaana siki chichi zvezvi inotibatsira saka secha chimwewo futi echibato chinotobatawo zvakanyanyisa kwatiri isusu masetse saka isusu tinotoida uyezve tinotoikurudzira plus vanofamba vachitibaya majekiseni plus vanotofamba vachitipa makondomu anotouya basa kwedu kumanheru vachitipa makondomu maribojeo echikadzi neechirume zvese topiwa iwe unofanira kushandisa ripi rechikadzi murume ngaapfeke rake inini kazhinji kacho ndowanzofarira echirume but ndikaona kutoti uyu munhu handisi kumunzwisisa anenge akuita rikudambura ndopfeka ini ivo pamunoita futi mashort time iwaya munogeza usati waenda kunext round paipa wambotora zve300 haugeze hautogeze hazviite kugeza kwaichi plus apeni ndaenda kuruwa hakuna mvura yacho ndewana haugeze nyaya iripo mafuta iyayo ndanenge achingoshandiswa iya kukaoma ndoisa ribujeo takaenda ndikapedza manje sezvo nekamvura kangu kaneni nako mbegi ndochisukwa kwangu kanoona kutoti apenini ndadambukirwa nemai makondomu ndochipfeka pirisi rangu pende rangu ndakupfeka dzekumba dzakareba ndakuenda kupi then tosvika kumba une zuva here muupenyu hwako kubva pawakati wane makore mangani uchiita basa ndane 6 years 6 years uchiri mudiki mubasa 6 years chete ndafunga tiri kuma13 ndane 6 years une zuva here raunoti wakambobatwa rough necustom kana kuti munhu wangosangana naye musuwo iwoyo mazuva iyayo ndakudzoka kwekwe kutanga kuya mazuva iyayo nini zvechiwaka ndakaenda kumabvuku kuna ndanoita zvandakaita paina ndaketwa nimwe murume abva nditanzi ndokupira kumba mari apa pese pamukona panaka apa pampasati pawaka uyu murume uyu akauya neni kuno kune chisango akaita pungwe achindinyenga nyoro pungwe musango imomo achindiumburudza nemakuseni ndobva atondirowa ndikatosvika kumba ndakatokwa saka ndakatobatwa rafu kana kwaita 3 times kamwe kacho wakaitwa sei pamwe pachona akanditora achinditi chichi toenda kumba taenda kumba kwake kana ndobva keado rake ndobva ndinyenga nyoro ndobva ndinyima mari yangu pamwe pachona ndakatoenda nemunhu kushort time abva svika bva ndidzipa abva nditorera foni nemari yandandinayo futi saka akaurafa akamanjika akakutsotsa beans beans andirowa mahara mari yangu akutora ndanditori $6 abva atonitorera ichi mari yangu saka izvozvo zvinoitwa munhu anenge achatanga kuita se kupinda zvezve akaurafu zvaizvesu apa ndasini yayo ko chikadhi ndotochiona ende nini ndotonzwa nekutotaura isusu kaiye zvinhu chatakanyanya kudzidza isusu pachihure chedu chatoita ukasangana nemurume kuti anokudza achiti iwe mani fitse kwako mani ande mani mhata tonorowa mhata idzochi wozototi mboko handimazvo then kuzoita vamwe wacho anenge akachina achikudzoti bebi ndokuitira zvese inini ndine mari dzangu imboko indoda munhu wekutoti shamwari nini inini ndikudawo munhu wenaiti imari $20 alright bo chiendipa mari yangu foni yangu ndotosiyira ari kusara ndotobara zototiyeyo saka pachibichi pane mboko dzakawandisa ende mboko yezvino dzakuya neunyoro ukangonzwa munhu anokuzoti ndeni ndigere inini ndoni masofa mutako chikwe masofa ndikumade kuda mari yaukabata sikuda sofa saka ngatiite izviripo handimazva imboko futi vanhu vakadaro saka izvozvo isusu katakasangana nazvo futi saka paizvino zvitaakuziva topic emboko nemunhu asiri mboko akuzoita tsotsi kutoti mari yako anokupa kuzoti bebi takura chichi apa ndikutorera mene iwewe ende ndikatokuona iwe ndakuzoti ndipe ndisiyire munhu iwewe wakunditi takura tendeni mari yako nditokuzoti madhiribo anichatonditsvaga chi saka manje kana achingaona new face manje anokuita manyu ayo ende anonzi welcome to manyunyu pakutanga kuita chihure
saka chihure ichi chiri pawiri patatu pandataura kuti kune ABC ya pasi ipapo ndo pachakapera masiya vanhu vane varume watete tichipawo dzimba vachirovesa mudzimba dzedu. Kune vanhu vari kunzoko vanogona kunge vari kuona vofungudza kuti patiri kutaura panapa aiwa hapana zvatinodzidza. Iwo ungakurudzira here munhu kuti muwo zvako kwete vana vako kuti auye kuchihure? Inini hangu handina munhu wandokurudzira ndichinyatsotaura zvichibva pasi pemwoyo pangu. Nokuti chihure ichi achipindwe nekuda kwekuwana, achipindwe nekuda kwekuti inini ndoda kufara, nokuti muchihure unosangana nezvakawanda. Saka chihure chinopindirwa nekuda kwemaproblem. And maproblem akakuremera shuwaka unoguma wangoona ngoti regai hangu ndingozvitengesa vana vangu ndiraramisechi vana vangu, nokuti pane pamwe pekutoti vana vako anozoguma vakunhonga mutauni ende apa inini ndikurarama. Saka izvo zvimwewo zvekutoti pfungwa dzedu dzinenge dzatogumawo kusvika pakuti handisisina inini chekuita ende handina chandingaita, handina kuenda kuchikoro ndakamitiswawo ende ndaberekwawo vana vangu ndadhampuwawo. Saka regedzai ningoitawo zvinondiraramisa vana. Inini hangu handikurudzire munhu kuti munhu enda muchihure. Asi chihure unoenda wega nekuona kwekuti nini upenyu hwaita sei hwandiomera iye zvinezvi. Saka ndofana kuita sei ndiani nani wega ongozvibatanidzira wega. Asi inini iye zvinezvi chandokurudzira kana uchizoti uri kutanga kupinda muchihure ndatanga wabvunza manotsi tikuonesi. Usaite chiwande uchiita mahadhi. Ukaenda iwe usina manotsi manje unonyengerwa mahara ende chihure chacho chinosvika pakuzokubhowa ende siki unoora. Nokuti inini kana ndorangira kuti ndakamboora sesha ikandirapira pamba. Uchitadza kufamba? Nditadza kufamba inini kana ndasingaziweka kuti siki chini ndaingorwadziwa nekuzasi kwangu uko. Ndichitora mapiritsi emusoro akuzosvika 4 ndoda kana iri drop 2-3 days unenge wakutoita wema. Ini ndakaita 1 week ndiri mumba ndakarara. Saka ndakasvika panguva yekuti ndanda kunhuwa ende shamwari dzangu chaidzoka. Pane 1 shamwari yangu iye ndomuda kusvika nanhasi kusvika ndife ndoramba ndichimuda. Ende ndiye munhu akati iwe ini ndakuenda kusesha ndonotaura nyaya yako. Ndofunga akaita zvokunditora foto manje ka. Mozwa chinhu ichi chinoshata ndakavhura makumbo chinhu ichi chinoita kunge ichi chinhu ichi chakanaka kana chinaka wakapindamo kana chaora chakaipa chinhu ichi ende rakashama kuda ende vesesha vanononoka vakauya ende vakaita 1 week ndakabewa manjection type netype kuzosvika ndiporesa. Saka sesha inini ndinoikurudzira kuti zvinhu ngaisaitire inini nevamwe vese ngazvirambe zvakadaro. Inini nevamwe vese ngazvirambe zvakadaro iri kubatsira. Aiwa vesesha muri kungozvinzwirawo. Tiri kuda kunzwisisa kuti iwo paunga uchiri mumba iwewe mamistakes aunofungidzira kuti waiitawo pamwe akazoita kuti murume wako abude ndeapi? Inini nanhasi ndotomatsvaga inini ka. Inini hangu inini chandikuona pamwe dhuzini asingamunakiri nokuti bonde ndaingomupawo nenguva. Ende kubika kwacho ndaibikawo ndaiwachawo prazi kana peichecheyo ndasingatobvunze inini ndaingonzi ndizoda kutengera chikafu ende kana pari pamuriwo ndaitouya nemuriwo adzauye idzodzo. Prazi ndandingoriwo munhu wekungoti ndaingozvininipisa kuti ndiri kuda chimusha wangu sezvo inini kandati ndakabhowa baba wangu namai vangu saka ndofanira kugara chiimba iyi pamwe dhuzi anga sisinganakirwewo neni ndozvandikutoona. Kana kuti pamwe dhuziwo angaonawo rinonaka unoti rehure rinenge rakarungwa rinonaka ukarijaira. Ende hure rinonaka hakuna hure rinowawa hure rinotapira. Munoita sei kuti munake? Tenda sei toita zvese zvinodiwa nemumwe nokuti varume vandimozoti zvipi zvatinodika isusu mabhebi ende varume vanowadika utotoona sevana veECD. Aiwa varume muri maECD nokuti ukauya mumba mangu pamwe kumba kwako enda usati waroverwa kemutonono akavava. Saka ndikakurovera ende kakakufadza mushe chokwadi kumba unobva. Isusu papa kandati totodismisawo mwana kuti aiwa uonaka paunobva pasera apo manje kana ukada kuswera munhu uti ndiite sei muraini famba uende. Anenge anakirwa? Anenge anakirwa ndokunaka kwandikutora pamwe iyewo baba wekwangu akanakirwawo nekemutonono sizvo inasa ndaukaziwa akandi ndakatozokaziwawo ndaendawo kusex work. Saka vanhu vari mudzimba umo vakarasikirwa vane manotsi akawanda havasina? Havana manotsi vanofunga kuti kurara vakasimudza makumbo ndokunonzi kurara. Pane imwe ekutunga musoro kudai kutoti iri rine rakataisa mudenga kudai zvototi chero murumeka akasachema ipapo ndomubhiga kuti baba imimi hamuna kumwe kwamuchasangana nezvipo. Varume vanotobowawo kunge madzimai. Anochema offering anenda kupa offering. Andifunga kuti pamwe uchazowana offering kuchechi kupikwa uchaenda. Nokuti nguva iyo nenda toita zvokuti ndikutora asi ndikakuda ko imbondiitira imwe noise yakaitwa nevamwe baba. Aiwa anochema. Aiwa achema chiti baby kani my way usadaro aiwe ashit man.
anonomza achiti mani kochiko mimi ndonza shama ndi chocolate ni soko sina mtupo usingatsvage zvakawanda inganotaura nehanzvadzi yangu ene ndabva ndanyara soko haikona kudaro soko sina soko makatozviregera amatoregerera Colgate mazino akatoora takainonokera Colgate makainonokera alright hatiri kutaura zvinotadzikwa nemadzimai kumba wataura nyaya yemastaira ndoimwe yacho ndoimwe vakadzika kumba kuvane vachito ina handisi hure imi muri kuzviitira kufadza munhu iwo waizviita here uri mumba iwo panguva chaiyo ndasingatozive asi dai waipiwa imwe second chance zvechihure zvinogona kuzviita kuna baba kumba iko zvototi kana izvo akadzoka but handi zvinoda mamasoro akawanda here kuti uzviite fanike wanga uchitaura yekutunga pasi aiwa iyi manje software kutoti kana iye anenge akamira dai anenge achingorowa software zvokutoti kana wega akasakuma kunge bhuru munhu iyeyo enda nditomudemba mangu zvachose nokuti vese nini wandopa izvozvoga enda ndozondishamani ngatidanane ndova mwana akutoita nawo nyoro ndenge ndakaba apapo ndopanonzwa offering iyi ndo inonzi offering aitirwe munhu wese inoitirwa munhu unoti ane bhegi uye ndamuka aingoitirwe kaa kuti ndaenda kubva ndopa offering offering ndinenge ndatokuzuma ndakona kutoti apa inenge inotitore chimwe chinotadzwa nevanhu vari mudzimba chii madzimai iwo asina kuenda kuchikoro chesex work vari kurasikirwa vari kuita varume vabude mudzimba ari mudzimba nhasi kana ino vachindinzwa ngavateerere wabatisisa wasashonanotema nokuti mangwana ivo futi vanogona kungomuka vari sex worker izvi zvinhu hazvirambwe sendazvipikirwe nyaya inoitika mudzimba ndekutoti handiti panoita mabasa ake ende baba kungobata kudai so nemakumbo ende baba nguke kuti hasha apa nhasi ndikudawo nekumashure izvozvo zvamu ende mimi mazviona kupi ende pane kwamaenda asi pane kwaenda but akuda kutokudzidzisa kuti uku ndaona izvi ngatiite saka vakadzi vari mudzimba vanoramba saka mukaramba muchiramba varumenyu isusu kuno kuti kazovapa offering kandi kavatora handizode nonsense ndokuroka uyu ukauya ndokurovera murume wako murume ndotora ndokubhura vana oraranzana saka ingadei zvidiwa achitinzwisisa vachitibatisisa ngavatambe nesu tichivaudza zvinodiwa naana baba nokuti ana baba vana vadiki pamwe pachona inini chindati zvaizvozvo zvachona ndogona ngomba kahwani chete akatoyamba mangu pamwe handichatozviite ndakutoitawo zvimwe asi anongotera achiti uyu mwana uyu anogutsikana neofa akadhura dhaka naka mama imi munoda kuti anakirwa adzoke futi ava vari kuziva kuti anogara pano hapana kwaanoenda iko anoenda kadhatso yachizoya kwatiri anotoenda agare pano pamba pake but akubuda andimuzona vakadzi papapo ndo paanorasika ende murume anongoda kungobatiwa sezvazviri baba ngavangopiwa position yawo ndibaba mumba kana nhasi akatiwo ngatimboitawo yekuti pambedha pakona panipa ende baba wakamira bvumawo kuitira kuti paanongoenda uku ini ndikamuitirayo angoti zvangofanira zviriko kupi kumba ukasazviita kumba kazoya kwandiri ini ndona mupa offering ekutunga musoro basi aiwa washiwana baba haumbowaone vakadzi vari mudzimba asibata mushe varume ngauye kwatiri shai pa6 years idzi wakamboomerwa here nekushaya mari uri musex worker ndakangoomerwa ndichitanga zvamanje manje zvedu kunze kwacho kwakaoma kwene but hauzoshayawo 15-20 saka ukangoibatanidzawo hauzombonyanyawo kutamburawo asi kana kuine mari zvakwenaiwo mari toibata asi zvamanje manje so totongotiwo kunze kwacho kwakaoma munhu wese haanawo mari saka patoenda pepai tichitiwo ma5 pamwe pachona inotobuda kana 2-3 pamwe pachona 2 chaiyo munhu anenge asina sachitoda muzvona asi kuniziva here kuti unogona kudzoka usina kukecha kudzoka usina kukecha unenge usina kugadzira mafanzi noti nyaya yekuitika ini mafanzi kana nini nichiti mafanzi handiti nini ndonyanya kuenda kuruwa nekuklimbon uku ini ndakuzikana pane vamwe vanotonakirwa neni zvekutondisipo hatokechi saka pampachona ndogona kusakecha vamwe ava vanouya vanyowani but vangu vaye 2-3 handizowashandi udzoka wangumba neka 10 iwe uda kutozvisipa mbiri yekunaka iyoyo aiwa haisi nyaya yekunaka inyaya yekuziva zvaunoita aiwa ndanakirwa nechirongwa chinechi ndanakirwa da kudzokera pekupedzisira tichipedza chirongwa chinechi pawakadzingwa nevabereki vako ukama uchibva waita se uchibva wapesana makazosvika patime yereconciliation uye vari kwere vari kuvapenyu vakatora nguva kunditambira sezvo pavainzwa kuti zvoni ini nevana ndikutambura ndaitongota mheno mwana iyeyo ende aigona kuchikoro akati disappoint asi inini hangu ndakazongozvitorawo semwana kuti amai vangu ndimai vangu ndofunga ndakatsvaga mari yangu Christmas last year ndakawana 340 ndabva ndaenda kumba ndakatenga grocery iyo yemarathoni
ndakajamba maspeaker nokuti ndakati 24 25 Yeah. 2 days 340 ndaiona ndabva ndatenga grocery yangu ndabva ndatengerawo baba wangu sutu yawo ndakatenga 60 ndabva ndatengerawo mai wangu ndabva ndaenda nekuna asawira wawo ndabva ndasvika ndikati inini ndiri mwana wawo ende kutadza ndakaita sei ndakatadza asi ava ndimai vangu handina kwandingasvike nini ndisingataure namanani namai vangu inini ndakukumbira uregere ndobva waenda saka haiwa vakafara pamba tikatoita pati tikatopembera saka ndaamwana aakupi kune vabereki vangu zvekutoti vana vangu vamwe 2 ava handitogare navo handitogareko kuna vabereki vangu handitodzidza kuguruwe saka zvakakosha kuti uve neukama hwakanaka nevabereki ndane vabereki vangu neukama navo hwakanaka saka handisisina problem nevabereki vangu asi vakazomutambirawo ini ndatoenda unokumbira urege zvitoti ingadeni asina kuenda pamba 6 years idzodzi ingadeni ngori musango ndine vana vako ungada uringochengeta vese ingadeni ndine vana vangu ndichigara ndondega mashoko avakataura vazokutambira ungu vatora chipo chako chauya nacho chokumbira urege mashoko avakataura kana kuti anokubatana nhasi whether ndeerudo kana kuti ndechi vakati chii zvinhu zvausingakangamu muupenyu hwako inini vakangonditi man'uwe soko madzoka mumusha asi nzira imimi yamakafamba nayo kubva imuri kuchikoro hatina kuifarira pashure pezve mimi makabva maenda nemurume wenyu asi isu takakudza pamwana 1 siya iwo wabvoita naro ndobvira nemoska isusuka ende tani takatokura mabhati semwana adzoka mumba isusu panapa toita chiwano saka takubika doro tikupirawo kwadzimu kuti mwana anga ari musango adzoka kumba saka chinda ndokuda ende baba vangu abva andihaga mai vangu abva andiga ende vese abva achema ende abva ndachemawo ndobva vatongondiregera iri misodzi yerudo ndeilafu zvangachemera hure nauya kumusha murera dzoka abva kubasa alright dai kwako kuti urupuwa mukana wokuti ndozvati wambotaura zvakawanda maererano nezvekudzidzisa kune vanasikana vadiki vachiri kuzvikoro vamwe vakadzi vari mudzimba vamwewo masex worker futi arimo muindastrimo uchipedzisa chirongwa chinechi kana pane zvandisina kuvhunza zvaune shungu yekuti izvi ndoda kuzvitaura mhuri yeZimbabwe chero vari kuAmerica vambozvinzwawo ndezvekuti tichipedzisa chirongwa chedu chinechi shai inini shungu yangu pamasex workers ese nevamwe vese vanodawo dzidzo pachirongwa chinochi ini ndine shungu yekuti vanhu ngavasaite nyoro ngavarambe nyoro nokuti nyoro ine maproblems akawanda pamwe pacho unogona kungoita sike yekuti inokutorera mwedzi uchirapwa saka isusu hatina kumwe kwatowana mari nepapa pedu saka chinda seipapo pacho pakaora unozoiwa nepi mari unotambudza wana unotambudza vabereki wako wavepawo dorapa mwedzi inini ndoshungu dzangu unongoti vanhu ngavasabvume nyoro ende ngavasanzi indokupa 200 nyoro nokuti nyoro ine goho kumberi kwayo plus ngawagariwa nemapiritsi morning after ekuti wo panonziwo boko ndomuwo unobva wangorinwawo kuti usaitewo nhumbu noti chibasa chedu ichi ukaita nhumbu unodzoka go back to zero ndo shungu yangu kune vari kundoonawo nevari kundonzwawo nevari mudzimba ngavabatewo zvakanaka vadzirume wavo uyezve ngavabvume masitaira ese mumba nokuti isusu masitaira yayo ndo anotipawo kuti titorewo varume vacho ndo zvandongokurudzirawo kune vanhu vari kundoona vari mudzimba mazvinzwa nyoro yarambwa anzi makondomu aripo ari kutopuwawo zvekare mahara nemaorganizations akafanana naSecha kana uchiti hapana chaunodzidza pachirongwa chinechi handizoti ungave munhu akaita sei iwe uchinzwa unzi nyoro haitenderwi kune munhu wausina kuenda kunotestwa naye kune munhu wausina kuroorana naye kana kuti wausina kuwirirana naye kuti shamwari iwe ndowapatina yangu yatinopota tichirovana nyoro nekudaro izvozvezvo ukazoona munhu anoti hapana zvandiri kudzidza pachirongwa chinechi ndiwewo zvako hatina zvatingakuita asi ndofunga une zvawaona zvekudzidza kana uri kwaunenge uri uchiita basa iroro uda kutipa testimony yako yekuti wakapinda sei mubasa irori uye ndezvipi zvimwe zvaunofungidzira kuti vanhu vanofanira kunge vachiziva namba ndidzo dziri pascreen munokwanisa kunge muchitaurawo nesu tichigona kunge tichiuya kuzotaurawo nemi mukangokwanawo 3 kana muri kwamunenge muri ikoko kana kuGlenville touya kana muri kuShurugwi touya kana muri kupi tinouya chinangwa ndechekuti tigene kunge tichipa vakadzi voice ravasiri kuwana mukati meino nyika yeZimbabwe. Rega ndibvunze Shai, pane help here yokupedzisira yaungada kubva kune vanhu vari kuona izvo kuti vakandibatsira ichi wambotaura wako kuti 2030 ko munhu akati ndoda kupa mari yetuckshop yezvino ndo imwe nyaya ndandasiya. Inini chero zvawo kune vanhu vari kundiona chero nhasi munhu akatonditi ini ndakwanira basa iri rekuti ndoshanda ndichipiwawo mari.
ini ndinokwanisa kushanda. Chero ini ndikaona mari yekuti zvoni ndikwanise kunzi nhasi ndastarta business. Ndotozvida. But noda kutoti mari dzedu mazuva kunze kwakaoma tukwana 10-15 ndechikafu chete. Hatina chatukwanisa kureza kuti tikwanise kuitawo business. Saka kune vanodawo kundibatsirawo. Munokwanisawo kundibatsira. Kune vanoda kumubatsira Shai munokwanisa ngotibata pana pa Sly Media TV. Atisi kukupai namba pana pa mungamunetse mungamudisturb munhu ari pamusoro mungamudzurisa. Saka hazvizoita munotanga mawe. Thank you so much for joining us live here on Bishop Lifestyle. Zitandon Sylvester tafumana indina kundai chitate tiri kunakirwa tiri kuno kuna kundai tichinzwa zvedu nyaya dzazitaura na Sokostina mwari vakuitire zvakanaka muchengetedzwe mubasa renyu ramunoita. Kwari zvino pari zvino ndinoti bye bye.